Hello guys, hi guys. We are TTOO zvangu. TTOO. Ndakunogeza ndirari. Kozi mangwana ndinoda kubasa. Anozati muzoenda kushanda kuno tinochengeta kugwera ndi munochiziya. Ndokwata kushanda. Saka tati tingoti titaure nyaya iyi. Nditaure zvanoda kutaura. Mubve manzwa. Chekutanga guys. Yes sniper ida. Chekutanga guys mira ndikutaurire. Kana wauya uchifunga kuti hanzi ndichada kunotuka SIS MELLY vachavhunduka vachashekwa. Mira ndimbopai one chinhu chandisingagari ndichitaura but chiri chokwadi. Pasocial media pana chandisina kutukwa chokuti ndinganzi nhasi ndokwata. Kana iri rekunzi zimino iri ndotoziva kuti ndinaro nokuti ndakafa nababa vangu. And achizvi chituko chinyuwani unzaiwo zvinyuwani. Nai unzaiwo zvinyuwani. Kuti kushata aiwa ndotozviziva kuti zvindikaenda nhasi kuma-agri competition kudai ndinodzoka netrophy. Ndotozviziva hachisi chituko chinyuwani. Kuti chembere mufananidzo wenguva yakareba. Mufunge wakareba tinotofara tichitozi chembere bhozi tiri kutokwesha tirimo tichitoenda. Mazera madiki muri kungofa wani. Muri kungofa wani. Tichingosara isu chembere. Saka zvitodza tirimo munyasha. Manzwa. Right. Ndichiuya panapa chida kutaura nyaya iyi. Ndoda kuti mundibatisise. Anditika ndikutaura nyaya yangu ndakazvimiririra ndiri one ini. Ndikarangarira mazuva apfuurayo. Vamwe vari kurebesa muromo wangu achitukapa. Maimboya nenyaya dzenyu pano. Muchiti SIS MELLY takabigwa pakati timirirewo. SIS MELLY pakati adai ndichiita voice rain. Anditi I was your voice. Nokuti handisimo muSA makufunga ndanda voice. Ndandichimbosetla. I am now settled. Hani muri kunzisa nekumbojaira mutemo wenyika nekuziva zvinodiwa muno takuziva. Rufaro page hold on uchabata nyaya kumberi. Mira mfana wangu uchabata nyaya kumberi. Andichika ndichiri voice of the voiceless. Ende ndinotomira pa voice of the voiceless. Vaya vari kuuya vachitanzikwa hey mastenzi imbomirai munyara kuti zi. Kana takabigwa isusu kumastenzi tine miromo yedu tinogona kurwa hondo dzedu tega. We fight our own battles. Kana takabigwa as far as it is. Ndofunga hapana munhu amakamboya kakudza kuti akapa MELLY kana cent. Kana kuti akabigwa marina MELLY not even one. Saka zvenyu zvokupopereka muchita mhepo kuseruko muchiti hey akapa mastenzi. Sit down. Mumbogara pasi. Andibiche munhu. I work and I hustle. Ndoshanda. Ndo hasila. That's what I do. Handi muri kunzwa. Handipeni. Handi muri kunzwa. Ndino kana nchida kuya ndini vanhu vangu kuti kana ndakaomegwa ndinoenda kusema kuti shamwari imbondiona kuda two vanhu vanoti my friends vangu amusingatozivi. Saka imbonyararai. Hanzi nguva ikuno kuma 9. Right. So nyaya yese yanga ichitika ishi. Yekumwana uyu kwa mama Grey yana nhubu nechi. Kuno mwati kwanzi kutenga nyaya isinini wapindira papi. Hey guys, come on. Mwana uyu akatenga kutobatsigwa pano kana musiri kuziva. Starting point yekupiwa mari akatenga kutopiwa mari pano. Asikatombopiwa mari nevamwe vanhu vese akatenga kupiwa mari pano. Ndo pakatenga kupiwa mari pano apa padiaries. Ini ndinenya kutoti yangu mari yakatutumirwa nemwana wangu kuSouth Africa ikoko. Hanimona vamwe vari pano apa vakatomutumira mari direct. Ndine zvese maconversations endichi. Handika ini handisikuenchiti zvakaitwa nemwana uyu zvakanaka. Mwana zvakaita ndifika ndakazvitaura kubva jeri kutaura kuti it's wrong. Ini handituki guys, handituke. Ndinokuuya ivigirai mafacts. Ndakasiyana nevaya vanouya mukomesi makawards amene maghosti munenge muchituka. Ini handituke. Ndinongotaura mafacts. Handika anoda kunzwa onzwa. Anoda kutsvaga nyaya ende ukaona ndakutaura nyaya nchitoti ndifambireka. Panenge pane loophole. Ukaona ndakuti rega ndimbotsvaga nyaya panenge pane loophole rinenge riripo. Senge panyaya iyi panga pane loophole yandanga ndichitsvaga but ndanga ndisiri kuwana answer. That's why I had to nditsvagewo ndega mutsvagiro wangu. Right. Nubu hapana panokwana panyaya. Hapana panokwana. She's a content creator. Antika. And she created her own content. That's good. That's nice. Antika. Mai vaya. Antika. Avanonzi Juliet Chiuyai. Antika. Havana kungoya vakakwana munyaya iyi. Vakatsvagwa. Inini I'm very fair guys. And azvokunzi hey unozovenga une hatred. Munotopenga nemunotorwara. Kana mchiziva kuti ndantara chituka chiri it's me. I'm going to say the truth as it is. Pari wrong nchipataura, pari right nchipataura. Havana pakakanganisa mai vaya vakatsvagwa.
Handika ndimi makaenda kunovatsvaga mukanovauya navo mukati tiuya utitire nyaya. Handika mukati vakufambirei vatsvage nyaya, right? Vakafamba, handika vakauya nenyaya dzavo, vakakuwanirai nyaya dzavakawana, handika vakauya vakakupresenterai nyaya dzavo. Handika vakauya vakakuudzai kuti ndasungisa munhu asungwa, munhu ari kuenda kukoti. Now where I am coming in, zvese zvavakaita, thumbs up to Bishop, to not Bishop, to Juliet Chiuyai. Thumbs up to Juliet Chiuyai. Thumbs up to Nubu, handika, for blowing the whistle. Because otherwise, they're not going to phone around this time. They won't be mirror. Don't have a life no phone. And one that no kuti mwana uyu aitongoba mari akaenda scot free pasina munhu azoti chii. Kana makaona kubva musichitanga ndakanga ndichingoti rasta muri kumusiirei. I was saying that. Ndikatokuudza ndikati Rasta is the mastermind. Handika ngaasungwe kureva kuti I was pakati. Anoona I was ndanditoripo pakati ende ndaitaura chokwadi. Antimaona ndanditaura chokwadi. Nyaya yangu payapinda ndepapapa. When I was listening to nyaya yanga ichitaurwa masikati andika kwa Nubuko anditi Juliet Chiuyai, ini guys, I'm the voice of the voiceless. Indaramba kukwatisana pa social media ndokwandaramba. Kukwatisana pa social media ndokwandaramba. Juliet Chiuyai ataura kuti ndakabata mwana wende kana musunga andika ndikamuvharira. Fine. Andika kana akasungwa ari ku police station, that's okay. Andika ndokwanfa nge ari police station koko. Ndaramba ndichibvunza mu comment section ndikati wakasunga mwana uyu kamuvharira as who? That's where I come in. Ndichakuplayira. That's where I come in. Zvimwe zvese zvamuri kunga zvamaka muchituka muchiumana you were not getting amufunge. Sometimes people you don't want to think deeper. Hanimona munoruvengo because you hate smelly. Waona nchibvunza mubvunzo wamanya kuti muri kupindira papi muri kudini? Have you ever asked yourself that question? Have you ever asked yourself, Juliet asimpurisa? Juliet is just an informant. So I mean just an informer. And one anongoblowa whistle panenge paita nyaya. Handika haana powers ekubata munhu achinoka na police station. Ndabvunza mubvunzo inini ndikati mukome pajekerere. Handina kubvunza ku private, ndinonyora pa comment section. Ndaona Annabel munini wangu ka atidi kudaro zvazviya munini wangu. Tinodzivirana dzakawanda munini wangu. Tinodzivirana dzakawanda dzaunofunga kuti sisi ava but kuti munhu mukuru ndo ndinene zvakawanda. Handitika but munhu musamhanye kuda kuita kunge musati mazwa nyaya. Zvimwe zvese correct vakatogwa Juliet Chiuyai ana kuyega makamutsvaga. Handika mukati afambire nyaya akafambira pandauya ini pandiri kupinda SIS pahati takasunga ndikamukanda police station. Pane muromo wataugwa yandafambira ndakamusunga ndikamisa police station. Ndini ndine powers ekumuvhurira. That's where I'm coming in. Juliet Chiuyai asimpurisa. That's number one. Number two, tetema siva ndavanogara kumarimba. Ndoda kuvhura ifunga because amufunge sometimes unomanyira kutuka because you hate me. Andowana. Tetema siva ndavanogara kumarimba. Vakasungwa vakona na Juliet Chiuyai. Vakanotorwa kumarimba mutemo by law unosungwa munharaunda yaunogara nepolice station yaunogara. Vakasungwa vakaendeswa ku same police station kumakoni uko. Handimaona right. Tikati aiwa pamwe kuda inyaya yekuti complainant anogara kumakoni. Handi saka tisina kuda kudi kutangoti inotambika anditi but nasi uyu mwana uyu mama Grey uyu anogara kumabvuku. Kumabvuku ne police station ziriko. Why munhu anenge asungwa vachiendeswa kumakoni vese? Ndatora screenshot yemupurisa abuda. Sorry yako mupurisa yowe. Screenshot yako ine kwa yaenda kumsoro. Sorry, you don't do that. Mutemo muzimbabwe, you don't come here and threaten people and tell us that you don't do that. You are the peacemaker. You are there to maintain peace and order in the country. Right? Juliet Chiuyai hana kodzero yekuti anouya pa social media oudza munhu kuti muzimbabwe haumupindi. I was there pa listening, I was watching. Ndachiseka mkomeza kima nduoni handina ndotuka inini ndachiseka zvikazi muzimbabwe haumupindi ndobheja. Guys, we are all Zimbabweans. Tine zvitupa zvoku Zimbabwe. Right? Ndiri mwana wevhu. Hakuna munhu anoudza munhu kuti muzimbabwe haumupindi. Uri ani as who. Kana zvakadaro, I'm using my voice now.
President Mnangagwa and ZANU-PF, do we have people who are above the law? She's not a CIO. She's not a CID. She's just a citizen. Informer. I can be an informer. You can be an informer. Ida yani chokwadi. And this kutuka. And andituki. Handituki. Dotara chokwadi. Dopa da pindo. Sakati charamba chiuchira maokorini. Baba tamanawi. Bakanu kada police nanti. Yuna kuziva. I'm going. Ndikufamba nemi bijana bijana. Andichika. Mwanawe ya chitogwa. Achinoka na police station. Complainant indiani. Ati ndaka report anditi. Juliet akapa mwanawe yumari. Complainant. I can be the complainant because ndakapa mwanawe yumari. Anditi. Vanada drain ndiko itauro can be complainants because akapa mwanawe yumari. Vama ndizi mama makapa mwanawe yumari vakawanda. Antika madai zaripo mama katopo umari. They can be complainants. Hakuna mtemo kuti unosungirwa ndichakuproveleza ndikutaureshi. Hakuna mtemo kuti kuna informant yonobata munhu noti ndasunga kusipo ndabvunza mubvunzo mamuchini tuka comment section ndabvunza mubvunzo wokuti statement makanyoresa here ma complainants hapana mnada undipindura but makamuchigona kunditukira mino yangu yakanaka kudai mamuchigona kunditukira kusheka kwangu ini Mrs Beautiful vakanaka kudai ndozva makamuchigona mwana wa Paul imbonira ndizva ndikutaura she's an informant yes handika but hana kodzero yekunobata munhu achinomuvhara amuvharira on which charge on which charge on which charge yaida kunomuvharira amuvharira on which charge mangwana achinda kukoti ndoda kunokudzai ndatinoda kuerenga imanheru anhasi nokuti mwana aipachabuda mangwana ndikasaita nhasi nanheru mangwana akabuda mwana ushu makamuchikumbira regerero nditi kutokumbirawo regerero chokwadi mumburitsei akabuda sedataura nyaya kunonzi ndiye Juliet akabudisa mwana uyu ane power and the threats will keep on going on. Acharamba achiintimidate vanhu achivhundusira vanhu nokuti she thinks she's high, mighty and very powerful. We are all citizens of Zimbabwe. Oh, I don't know about me. I don't know. We are all citizens of Zimbabwe. Right? So kuti ndabata munhu ndanosunga munhu ndanokanda munhu handizvo. Anyway guys, inini ndaputsa mutemo. The emotion ndatoita ndotozviziva. But there was no way I was gonna come and bring it to you. Andimaona, I had to do kuti ndipwanye mutemo. For the first time in my life, I recorded mkuru wemapurisa anonzi Dispo. And I must shout to Dispo Ndiani. I'm not going to say his name. Ndachaga number. Hakuna mna sina connection guys. Takambosungwa. Indo kana chikuza kuti ndakambosungwa. Ini nyaza undotaura ndoga. Ndakambosungwa. Mutemo unoziva kuti mutemo unofamba sei. Ndakambokudza kuti I was a problematic child nchikura. So nyaza kusungwa idzatsizinyuwani. Anmona. Ndarekoda mukuru mapurisa pfungwa dzangu dzakadzidza kuti toda kumufondera mangwana atiri pa live handika but ndikafunga kuti mangwana mwana yakabuda chinzi tazomurekulisa fiye charamba iri muvanhu yekuti kuna Juliet chiutsi kuZimbabwe akakudza kuti haupindi muZimbabwe ticharamba chichika munhu pano pasocial media takauya kuzofara Juliet zvakutoita inonzi intimidation itori mhosva hombe kuindindita pasocial media vanhu. Kelly Kumalo, this is not personal. I just come and say the truth as it is. And it's not even personal. Handina personal zandaita. But in that chibvunza comment section mangamuchindituka. Handimona. Ndikubvunza kuti papindurwe. Zvakanaka ndakapazere vanhu pachaunga. Instead of kuti ndipindurwe muri kundituka. Ndapesa ndati you know what? Rega ndidzifambire ndinzwe. It's not personal. This is not personal. It's social media. Handi sekufambira kwakaita nyaya dzameli vachiti vari kufambira nyaya dzameli akabamba stands. Was it personal? No, it was not personal. It was content, Janiti. It was content. Saka ngatitoge kuti nokuti zvataugwa nomwe munhu muti it's personal. Zvikaitwa nomwe munhu achita umwe munhu. Inini the same Juliet Chiutsi. Ndakaitirwa 8 hours live. Juliet Chiutsi aripo munhu wamuri kudedza kuti bishop. 8 hours achipisa meli akavata. Ndakavata ndichipisiwa kuzi ndakamba mastand. Handisati nambobama ndina mna ndobira iyi handina mna ndakambobira kana 1 ndikutora pajekerere ende kumastenzi kwedu tiri kwende zviri kufaya zviri kutofaya tiriko kumastenzi isu tiriko kumastenzi takatongomira zvozvo takamira zvozvo hatichagoni kukudzai nokuti varai vapwanya chinhu chavasingazivi hatichagoni kutaura takangoita zvinhu zvedu underground handimazviona so ataura zvakawanda
zvandafila ini kuti no atirambi tichivhundusirwa naJuliet Chiudzi simply because ane police station kumakoni. Musakangane kuti kumakoni ndokwanogara. That's where she stays. That's where she stays. Ndokuti ukasunga unoiswa ikoko. Zvebasa rese raita iri ndati thumbs up and a big up to ye. Afambira nyaya dzamama Grace sure. Kusvika pa last number. Ini ndauya nema statement and comments. Ndo pane nyaya yangu. Yekuramba chungonzi haupindi muZimbabwe. Muzimbabwe hamupindi. Hamupindi muZimbabwe. Mele akazodai. Ndakazodai manje ndomuwatisa ndodai. Hakuna munhu anowachisa munhu my sister oh. We are adults. You ndakambokuudza and I'm saying it asimakuwa. Ina ndisikunyaya kuseri. I'm just saying it for public. Antika tiri kuda minamato veduwe. Zvinhu zvakaoma. We need the bishops to come and cancel us. Takaremerwa. We tukutoda mabishop anoyachi chandoziva ndakambokuudza ndisokati where there is havoc. Bishop anopinda anoisa peace. Patanga life ndavaona vachinamata. That was fine. Mukunamata after vataura shoot vakutuka. Yes, akatumwa nevadzimara ndambozviramba ende ndanyasa to big up ana mhosva. Ndataura vanhu kuti havana kana mhosva vakachagwa vakauya kunzi vaite basa ndibatei mundibatisise. Havana mhosva vakauya vakachagwa vakauya vakadai I was in Zimbabwe seke mutema chera. I went to Zimbabwe nini ndofunga kana usina kuona live bvunza vari muZimbabwe. I was there. I asked her several times kuti ndiri pakati uyai. She didn't come. I was there. But nyaya yekuti titi tinovhundusirana everyday turamba chingonzi nokuti nini ndinoziva chakazodai. Yes, she's good in what she does. Akatumwa ndochokwadisa ndokune munhu anopuwa sando dzake ngapi anchimaona. But nyaya yekuzoramba chivhundusira tanzi ini ndoziva muvidhiyo munenge hamupindi ndini ndine simba rekuti ndimuvhurire mangwana anovhurigwa kana tasavhurigwa. Well, ndapara mhosva guys. Ndapara mhosva. Yes, pane mukadzi abvunza kuti nemakaini chisungigwa muchikusunga nokumaraini kwenyu atukwa vabva kunamata. The body of Christ is suffering. It's crying. Inonzi the title your bishop. It's crying. That's why you heard me coming here and saying Juliet Chiudzi. Shoda isiwa na meli vatadzi yokushata. Velazimino. Yes. But the moment I give myself pastor, makama wana mwe mapasta akatukwa kadina kadi, you not even a day la maka wana machi responda. Not even a day. Not even a day. They represent pastors. Munozati rank yekuti bishop is higher than a pastor. Do you know that? The rank yekuti a bishop is higher than being a pastor. Then to ya panapa. To vundusirana. Pane hondo. Towards ra hondo. Bishop tukukudai kushokora mara. We need you, body of Christ. Go back pakutanga. This is not a bishop. I'm sure my bishop akawanda havangogoni zvakutauraka, but somehow haibudi. Pese panowani panyaya munoda kufambira nyaya dzisina ineni. Pese makafambira nyaya munhu akauya kwamuri akanga asina kubhadhira stendi kupay scheme kwedu, akanobhadhira kuna hamene kwakabhadhira kuna lawyer uko kwamakafambira mukaenda kuko muchifambira nyaya dzenyu. Hamuna kuya kuna mele asina kauya pasi video kuti mele akaba. But hamuna gondiudza ina hamuna boya kudhimana mari kwandiri. Ndakanga ndabirani. Right. Indada kuti ndizive kuti mutemo uyu unofamba sei. Anditika ende mutemo uyu pamwe ndisiri kuziva andika ndatanga ndaito munoza ndo panotsara tamuwana madofo so ani munoona tasewo comment ya Priska na Notion. Ndaisora kuti basa vakagona. Nani how many times did I applaud pano kuti basa vakarova? How many times? How many times? Ya uyu ndaishoda kutomutsvaga uyu. Uchaionera kumepo. Bye bye. Hani maona. Ina ndisi bishop ini. Enda ndisi pastor. Nditori mutadzi mukuru. Nditori munhu atotsvaga unyasha every day. Saka dzandada kufambira ndongofambira. Nokuti ndina handisi bishop ini. Handisi pastor. Ndogona kunga zvangu ndichiparidza so. So munhu anongozivawo shoko so. But nditori mutadzi and I always tell you. Right. Hende. Ndine mubvunzo shefu yandoda kungobvunza umuviri handisi kuti munganditendera here.
ndinogona kuti munhu ari pazimbabwe anogona kundivhurira kesi here? Let's say ndikuda kuripota ndine nyaya yakaitika yangu inini, ndinokwanisa kuti munhu ari pazimbabwe anotokwanisa kutovhura kesi here, munhu otovharirwa masource ini ndisina kupa statement? Then saka napasina complaint and statement, munhu atorwa avharirwa haaende sokoti here? Haindi koti. Okay, tine nyaya iri panapa pashefu wangu andida kutibvunza nditi. Pane mwana akaita ake inonzi force, tongoti nomoiti theft by force conversion, because akauya akanyepa kuvanhu kuti ndiri kurwarirwa namai. Anditika saka ndoda kunoona mai vangu because ndagarisa time yakareba ndisina kumbona amai vangu. Then he asked, as people we contributed money, nevamwewo vari kunze vacontributa mari kuti vamupa anoona mai vake, but haana kuzoenda kuno mari iya haina kuzonoshanda kuna mai vake. Akanga achinyepa, mai vake vanga asingarwari, akanoshandisa mari kuna mai vemurume wake. Anditi maona, so hazvina kufadza vanhu. Plus painzi achiti mai vangu vari kuhospital tichioneka mai vari kurwara, haana kukwanisa kuburitsa mai painzi tione mai vari kurwara, haana kukwanisa kuburitsa mai. Saka zvakazoonekwa kuti no, mai ava vangu vasingarwari, handitika, but in the process kune vamwe vakabva vatsvaga vamwe mai vanogara kuHarare ikoko, handiti maona, kuchitungwisa. Mai ava vanhu ndobva vati ndakufambira nyaya idzi, vafambirawo zveshuwa nyaya idzi vachitsvaga chokwadi, ndobva vaona kuti munhu uyu akanyepa, vakatonomutora vakaona kuti munhu uyu akanyepa. Vamutora kudaro vanoti ivo vaenda kunomusiya kupolice station kumakoni, kunove kusaidi kwavanogara mai ava. Vamusiya police station kumakoni, mwana uyu hanzi avharirwa kuenda koti mangwana. So inini personally semunhuwo mwana wemuZimbabwe akambogara kuZimbabwe stereki, zvandinetsa kuti is it possible kuti unonovharira on which charge, nokuti macomplainants hapana statement ranenge apiwa, ari kuenda kukoti mangwana, hanzi namai ava ndindine simba rekuvharira, ndindine simba rekuvhurira. Handi munoona, and it's not the first time zvichiitika. Right, it's not the first time zvichiitika. Ndofunga kesi iyi kana makambosangana nayo, mai ava vanogara muchitungwiza imomo. Handiti mai ava vanhu vanototya, vanogona kutoganza kuti hamupapindi paZimbabwe nokuti chitungwiza ndiyangu ndakabata. Handiti pane time yavanga vari mutonga ri police here, pane mupurisa atobudikira wechikadzi palive yamai ava achira tisu tinokubata chokusungai. Handizi kuti zvinobvumidzwa because it's now tarnishing zita remakoni kuti mai ava musikana uyu akaparira mhosva anogara kumabvuku kune police station. Handiti but anotorwa ikoko onokandwa kwavanogara mai ava. Last time vakambosungitsana nemukadzi futi anogara kumarimba, vakanomutora kumarimba kwamukanda kumakoni. Saka taakutofungawo sevanhu kuti kumakoni uku kasi ndo vanotonga, kasi vane mapowers api ekuti maconstitution yakuranwa just as a mere person like me asiri mupurisa. Saka isingazikamwe shefu tine right yekuti nindozana nemapurisa ndokwanisa ngosungisa munhu ndomubharisa mumasauzi. Is that possible? Yoda lokuti munhu anogona kumhangara ariko ane informant kakuti ndingakabekwa mari. But nyaya haindi kukoti kana complaint wachona asaka statement yake. Ngaipinde mukoti. Kungoenda kukoti kungoindawo zvongonzizvo pipi yanongozwa kuti dokota statement kuna complainant. Okay. Because zvazvatinetsa vakuru vangu dispo, toziva kuti mimi ndimi dispo vepanzvimbo ishi. Saka tasvika pakutsvaga nhamba kuti toda kunzwisa, because she threatens now people saying ndinoita zvese. Tototya here kuti munhu asi chero ari informant ane right yekumira here panzvimbo achitaburitsa zvitupa zvevanhu pamalife? Ane right here kumira paground achitaura kuti inini muno mamuchinji achiburitsa zvitupa zvevanhu kuti honai zvitupa zvevanhu, because imhosva kuburitsa chitupa chemunhu pakazara vanhu pajekerere without consent yemunhu. Chitupa chemunhu like document yangu, chitupa like chekuzvarwa, like palive pamalive pasocial media papa oburitsa chitupa kuti vanhu vese vaone, haisi mhosva here? Kuburitsa chitupa chemunhu like zvokuti honai makore ake ayo
mati munhu uyu ava ndivo mai vake une zvitupa zvavo izvi zvakafanana palive pakazara vanhu. Chitupa isi private document here. No, chitupa is not a private document. Okay. But nyaya mbeko ndio kuti ndosaka chichinzi tipe tone chitupa chako. But chitupa chako andikamukupa munhu mutemo here. Ndio achiti nyaya ndio kuti izvo munhu akaparikwa mhosva anongomanga kumapurisa ndo basa remapurisa. Anenge akuparikwa mhosva vari fei vari mangari kumapurisa. Aparwa mhosva handiti? Kumapurisa afei nyaya dzacho. Akaparikwa mhosva ngamangari kumapurisa. Tinozokumbirawo dispo nemweya waMwari handitika pamakoni police station pangatosviba zita nemukadzi anonzi Juliet Chiutsi. Ari kufamba achizvita lawyer achizvita tia ndine mapepe ekusunga vanhu ndinobata vanhu ndinodini handitika tinozvitokumbirawo nemweya waMwari ngarige kusvibisa makoni police station kana munhu abatirwa kuHarare ngasingaiswe kuHarare police station kana abatirwa kumabvuku kune mapurisawo kune ikoko kana abatirwawo kuchitungwiza munhu ngaiswe kuchitungwiza police station kwete kuti akutoda kutonga kukwadisa vanhu kuti hamupindi angachiudza mumwe munhu hamupindi zvabe because indotonga. Ndamboinzwa but mweya mberi ndekuti kana munhu asina kutorwa statement ari kuvari mumhangari zvinonetsa kuti tisekiwe conviction. Zvinonetsa kuti ndingaona kuti munhu ari kunoko angangotaura kuti pane mhosva yakaparikwa nhingi ari kuUK. Asi munhu asvike kuUK yakaparikwa mhosva asina kunge auya kuzopa statement yake mukoti. Nyaya kazhinji haakuna kwainyanya kwei. Aiwa maita ini nekuti udzawo maita ini. Saka nyaya mutaura yandadaidza nditaibvunza mangwana yakamira. Tibvunzirewo mangwana nyaya iyi yemwana anonzi Chipo but iripo nyaya yacho munongoti yakauya naJuliet ende tokumbira kuti kana tichita dedza iJuliet uyu antika kana chiita tanga zviyana nyaya kuti zvekune munhu akaita fraud kuUK. Ndozvaakatoita akauya nenyaya yakatotora munhu yakamuvharira akati ndamuvharira izvo zvanga ari palive achiti hanzi ndine masimba ekuvhurira munhu uyu kana kuti ndimuendese mangwana. So zvandiredza ini nekuzivawo mutemo kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Saka Juliet ari kuuya achiti kune munhu akatorerwa mari kuUK here ari kuti Juliet akauya achiti handizozivi kuti chajukoku chajokisi akataura kuti kudini but vanhu vakatorerwa mari vakamupa ife ndatinakutorerwa takamupa mari tichiti abatsirikane but mari haina kuzoshanda zvotanga tamupa handiti munoona. Saka iye akazoengage asi yakashandawo kugwerewo ikoko asi kusiri kwayanga ifunga kuinda. Saka vanhu havo zvokuti imimi ndimaipa kumhangara akaimi kuti taka munhu kana paine mhosva imimi ndimaipa kuti mumhangara. Aiwa Juliet uyu pavanhu vakabhadhara mari yakabviswa navanhu vakasiyana-siyana nditi pane vamwe vakasvika pakuti regaiti nokuti iye mwana uyu ainyepa kuti ndiri paground ndavaona sandikwanisi ndi kutadze mai vangu vamwe vanhu ndokusvika pakubata Julie uyu handitika kuti Julie titsvagirewo kuti ichokwadi here handiti Julie ndokudza ati afamba ndokunotsvaga mwana uyu ndokumuwana handitika ndokumuinterrogata vese nevabereki vake handiti ndokubva ati azoti ndaenda kunomuvharira ndamusiya kumasales saka mangwana ari kuenda kukoti. Saka ipapo ndopanetsa kuti anda kukoti nemachaji Jilo wacho yakabhadhara here mari yacho. Hawana mari yakabhadhara. Inonetsa kuti ipinde mukoti yakadaro. Handiti. Inonetsa. Inonetsa. Aiwa tokumbirawo maita basa renyu hanzvadzi yangu mandijekesera asi tokumbirawo kuti kumakoni police station kuigadziseni kuti hazvizonakidzi kuti muone kusocial media kwakuita hondo yekunzi makoni police station nekuita corruption nekuita fraud kune vanhu vasiri mapurisa vari kuti vanokwanisa kusunga vanhu handimaona ndifunga kuti zvingave right nenyaya yekuti anenge achidzwana nevanhu vanoshanda ipapo. I don't think it's correct. It's not correct. It's not correct. Saka tinokumbira kuti ipapo mupagadzise semukuru wemapurisa tokumbira kuti mupagadzise ipapo Juliet uyu kana muchimudana moti vanonzi SIS MELLY diaries ndo vakandifonera haisi secret. Mangwana tindoti ari kuti anopinda mukoti akamira sani yeJuliet wacho. Maita basa. Thank you hanzvadzi yangu. Anopinda mukoti akamira sani. Maita basa hanzvadzi yangu Mwari akuitire zvakanaka. Thank you very much. It's okay, thanks. Bye.
ini ndo zvandaita anomuona zvokuti kwa ofisa pamwe ndo zvavari vakanoita kana kuti vava vachidlawo chaunga chidla chinonaka ina handizivi anomuona so ini ndo zvandangotiburisirane pachena nokuti chokwadi chiripo ndechekuti yes basa rake agona aita basa abata magrey but zvokuzoti hanzi haupindi muZimbabwe ende inini ndini ndinokwanisa kuvhurira munhu kana kusavhurira ipapo ndo pandaramba as who kana anoti ndini ndamubata ndinokupa nhamba ndiri kuno kuuk ndinokupa nhamba mangwana kana une nhama yekumupurisa asiki kuti ndokupa nezita wobvunza kuti ava vanonzi ningi ava ndira nditokupai nezita kana pane mupurisa ari padhuze mubvunze kana mune hama dzemapurisa mukashaiwa hama dzemapurisa mubvunze kuti ndiani ndikupei nezita tingatotaura zvinhu zvisipo mubvunza vanonzi vamuguti mobvunza kuti vamuguti ndiani handimaona vanonzi vamuguti mobvunza kuti vamuguti ndiani handisirini indapiwawo nhamba ndatoforwardingwawo nhamba handimaona ndaitsvaga ndikapiwa nevandipawo kuharare ikoko kusaidhe kuchitumbusa ikoko handimaona saka isusu nyaya kana ichiitwa Juliet kana ukapiwa nyaya fambisa nyaya but usativhundusire kuti munhu haupindi inini ndini ndinokwanisa kuti ndinokwanisa kuti ndikupinze munyika kana kuti ndikusungisana ndidai handika mwana uyu kana achisungwa anongosungwa kana achinda kujere anokwenda kujere zvingori straight forward and ndabvunza mucomment section ndikati complainant ndiani vanonzi vamuguti ngati vanonzi vamuguti kana mchida mangwana makuseni ndiwafonera pano mangwana makuseni ndopa makufona pano if you want anomuona so atidi kuti tivhundusirane Julie ina handikuvengi but nyaya yekuti unozoganza kuti ndinosunga munhu ndovharira kana wapiwa basa ita basa rako mamoyo wapedza kuita basa rako handika zvekuzotiganzira kuti ndini ndinotosunga munhu nokusunungura that's not right because unoda kupinza vanhu fiye kuti vanhu vapinde fiye vakutye vari kundopinda fiye nangu handipinde fiye but kune vanotopinda fiye kuti kunonzi zvokuti haupindi muZimbabwe ndindotonga statement iroro haridaro takaudzwa kunzi muUK haupindi munomutokusungisa ndionodai mutemo wakazodai kazadai takazobvunza mutemo tikawa kuti kupiko techingokwatiswa zvedu hakuna nyika haisi yemunhu wakomana anomuona nyika haisi yemunhu vanonzi vamuguti mune hama mapurisa inini mune hama mapurisa ask your relatives kuti dispo kuchitungwiza kokoko kwamakoni kuchitungwiza ku ndiani anomuona so ndopatangoramba isusu ndopatangoramba ipapo chete ndopatangoramba saka guys ndati ndikasaitaura nhasi mangwana ndikazotaura mangwana konzi mwana waye abuda ndaona kavanhu chikumbira kuti mushuwa mubudise iwo muregerere iwo kutokwatiwa kunzi uri mupurisa usi mupurisa shuwa kukumba naunga chiuchiraka mushuwa muregerere iwo ini ndozvandibhowa ndikunyepa ini shuwa muvhurire iwo mwana waye asaka muregerere iwo mudai hanomuona aiwa kana chingoenda kukoti rega yangoenda kukoti anogorobuda hapana komplaini ndabvunza kuti akanyisa statement ndiani because kumapurisa guys imi munozviziva kune vasingazvisa sinambosungwa handika hakuna nyaya inoenda kukoti pasina statement racomplainant ende complainant unodiwa kuti uinde mukoti saka achabhururuka achifambira iwo ma1000 time pabva kuno kuUK kuenda kukoti ndiani kuganza kuti kukwatisa vanhu ndokwandaramba ini chete zvedzimwe nyaya dziseidzi ndanyatsa kuza ndikati ndamupa sando dzake agona akafambira nyaya anomuona akafambira nyaya sezvairi but pakuzoti haupindi muZimbabwe pakuzoti ndine simba rekumuburitsa kana kusamuburitsa no ende makoni they keep on doing this serapa chiexpose makoni police station I don't think kuti the hierarchy would want us kuno kuchambida kutambe chita noise inoti ndichangwa ndikuita noise nevanhu vangu 200 yekumakoni police station tichangoramba tichikuita noise pano yekumakoni kana zvikaramba zvichiitika tichangoramba tichingoti nani andikwatiswe kuenda ndivhunduke munhu andikwate chero kutotukwa ndezvanuza mechipedza nguva initwa mukutotuka neni mukutuka muchembere mukutuka zviri muchembere zvake muchembera kutongomirawo pachokwadi ndabvunza palive inini ndachinyora mucomment section ndo zvakaitukirwa kuti complainant ndiani pane akanyisa statement here
kusvika ndanga chapana ndada kupindura pakuti ndipindurwe ka ndiri kuudzwa kushata nezimino ndikati nonganza kusvika pandoziva unganza mhino handinayo chirega ndinozvitsvakira ndoga ndizive chokwadi ndinozivawo vanhu ndangofonerawo 2-3 people namba ndikaiwana hanimona ndatombotanga nditaura nemupurisa mumwe wekutanga nditaura nemupurisa atoseka akati nyaya ndikati ndo nyaya iripo hanimona akati mirai titsvage namba but zvamukutaura hakuna mutemo wakadaro mirai tikutsvagirei ikoko ndikazoiwana namba ndikafona saka ndati vanonzi vamuguti vatsvake handitovazivi vatondizivi kana vatozoona futi chero katisa profile picture hapana ini saka vatomboonini hanzi mangodhipisa pafeya makungotadzana mapowers chokwadi whether famba nesaidi raunaro famba nesaidi iroro famba nesaidi pandinouya pano tichesana nembavha dzinenge dzakaba macos evanhu why don't you say the same thing kuti muri kudhipisa mukuda kutadzana mapowers why don't you say that pandinouya pano palive tichirikavha mari dzenyu dzinenge dzakadyiwa nevanhu tichirikavha vanhu vanenge ndichiuya munodi kutaura the same statement kuti muri kudhipisa munodi kuzvitaura makuzvitaura nokuti tataura nenyaya yekuti ndijuliet musi wakanga achiita live 7 hours achiitira meli live yekunzi akapa mari dzemastand makadi kuti uri kudhipisa makadi kuti uri kudhipisa ngativei fair learn to be fair learn to be fair makadi kudhipisa painzi impavha akaba mari makati munhu akabigwa ngaauye makabvunza wani akauya here munhu akati ndakapa meli mari uyu city iyi ndakatomutumira mari akauya here but makamhanya nekuti meli mbavha and ndakangoti ndikati okay bo chokwadi chaonekwa pazuva rekupedzisira ende chichaonekwa chokwadi mirai makadaro chichaonekwa ndichadzoka futi hasendapedza wedha mukati yave personal wedha mukati ndazodhipisa wedha mukati ndazodini handitika ndizvozvo hapana zvinochinja dzingori statement dzamunenge muchingotaura but ini chokwadi ndachitaura saka kukwatiswa ine hangu handikwatiswi kune vangu vachiti vari kukwatiswa vanhu vachikwatiswa kuti chichii kana chichii shuwa kwamupanyaya yako anoifambira ukabhadhara mari yako you pay your money zveshuwa kuti ndiifambire nyaya yangu anofambira nyaya yako that's for a fact she's good kufambira nyaya dzevanhu sezvataingodziitawo kuafrica taingodzifambira she's good zveshuwa but nyaya yekuzoganza and stop taking things personal Julie it's not personal it's just business just like business rawakaita mazuva apfuurapo uchiita 8 hours life saying kuti meli akaba mari dzemastand meli akaba mari dzevanhu emavhisa me stealing money mari emavhisa imari how much was it ndikati ndipe ndakati ndakabigwa ndimupe mari yacho nobody came forward makuwa ndingachidzwa muno ndo problem yekuti mukapiwa guwa nevanhu munomhanya naro uri socialite ndiri socialite wapiwa guwa rikunzira meli the inbox is open number tinadzo dzeumwe nemumwe you come you ask nai pana nyaya yauya ndichokuti ndenaye kulive but nyaya isiriyo mamiriro ayakaita that's a fact munopiwa nyaya vanotoziva kuti munoda content munopiwa nyaya dzekunyepa mumwe manyanzi okulive kuti abata juice kwanzi ndakarekodha lawyer wako maivepo palive vamwe venchinzi lawyer wako ndakamurekodha kuharare handina lawyer kuharare I don't stay in Harare ndikati lawyer upi buritsa rakaramba kubuda audio raloya kasima mhanya timu kuti wakada meli wakada because mune hatred dzenyu dzamuinadzo towadzi kumachembere vedu ves3 chembere allow us to be atidi kukukesai we don't want to case you anditika tiregei tiri chembere chakada kuti zviitire imi chindeka kune vechidiki muita zvechidiki naye asikani animona apana mapowers atiri kumbonesa nezvangu musatomboti tikuita kombetinga kuti ndinoda kumuonesa mapowers handina mapowers andida kumbomuonesa but ndiri kuda kutoonesa imi vana veZimbabwe nokuti hamudi kufunga sometimes you don't want to think changotaugwa munomhanya nacho changotaugwa muno you don't want to hamudi kudzikisa pfungwa dzenyu kuti mufunge kuti munhu anovharigwa kukoti kuri kuenda alright cheje chinosvika kuchita tinzi akabira ani munhu akabigwa ndiani mukoti meme pipi achabvunza saka nhaiwe Julie wakapa munhu uyu mari wakamupa papi handisi ini ndiri kuripotera vanhu vakari kuUK come on guys come on kune law yakadaro
Kune lawyer yakadaro chirege kama mangwana inde kukoti tione kuti mwana ari kunopiwa makore mangani. Kuregei tinotara kunopiwa makore mangani. Muti ndimuzwisise ina ndisi kunyaya yekuti uyu grey uyu akakangana kudii pangu pandiri kunangana napo mapanzwa. Pangu pandiri kunangana napo mapanzwa. Tivani basi shomedia kungonza chino tinomanya nacho kudai hauna fact nacho. Munonyepa munotaura zvinhu zvekunyepa. Kuti wani uya iwe wakabhadhira mari yese ndikuna meni uya wakabigwa mariwe hakuna nobuda. Ndikushtaura ndiri pane pamuri 1.2 hapana nobudikira. But muri kumhanya kuti wakabanzi mastand ipavha ipavha ndokubira inhasi. Vamwe venyu kuAfrica ko pandai kubatsira my own money from my pocket. Na nhasi ndichiri kubatsira umwe ari kuAfrica from my own pocket. Kana mchida ndivafonera apa munzwa from my own pocket. Ndandisiri mbavha. Nhasi nokuti ndave kuno kwandichakwanisa kubatsira imose ndambavha. Musadaro. Chipambanisa idze kuti Melly mbavha zvokuti ene ndiri Zimbabwe risingaite ndinoba tigoona kuti zvichachinja ende zvichaita sei. But allow us to be tiri machembere. Yes, we know that. Sei nditori muchembere asikana musakungoti kuti pandasvika panyasha 45 adzidzo kutambana dzasikana musatambei. Musatambei. Go to the gogos. But allow me to be. Andino ndotukai ndakambokutukai. Chiro vanondituka makambona nchikudzokera nchikutukai. Handimbokutuki. Ndongokupindura ndichitoseka ndichidarika. But iwe wega nezera rako ityawo kutuka gogo vakaita seni vacho. Juliet ndigogoka. Ini ndigogo chirege kama gogo apedzerana. Handizvei. Iye uya ni mafacts akenda ni mafacts but ndinga ndangotaura ngopresenta nyaya yangu iri clear. Hamona kuti zvokuvhundusigwa tichinzi kwai ndindotonga Harare. Tototla kuenda kwa Harare chinzi kwai tonosungwa kwa Harare nekuti tinenge tatukana social media. Akatusungisa tete Masivanda. Anditi atsungisa Masivanda anditika asangabva kuniti ndabva kuhura. Inangabva kuniti zihure rakahura nemurume wokunyaradza. Angabva kundiudza mashoko iwayo. Tete Masivanda vakabva vamuti wohure asakagona kunosungisa kuti akadzifambira. Akadzifambira. Zati Masivanda vedu akadzifambira. Asini zuro wacho angabva kuniti zihure rakavata nemurume wokunyaradza wandisingazivi. Wandisingazivi murume wokunyaradza. Zvinhu zvokunyepa zvavanenge vachikutsvagana zvakundinda zvachidzana makuwa kuseri uku. Handimaona zvinhu zvokunyepa. Handisi hure ndiye wani murume. Panguva ino pandasvika pa ndakambohurawo guys hari shaikwi kuti ndikadzaka. But anyway ina ndakuita basa nazvo zvangu. Ndina kuita basa nazvo zvachose. Ndakatoti ndiri hure saka manga mati kudimanya ine side iroro. Saka imimi comment section be fair. Haikona nokuti nokuti zvaitwa namai vekushata. Hanimona mubva matwa insimaira so katingomirai pachokwadi. Katingomirai vanhu pachokwadi. Handiti kana takaba isusu mari dzemastands chaonekwa ono kuindawo kuAfrica topinda wandishapinda kuAfrica manje tena ndi kuAfrica mutendera nokusungwa kuti vamozoti vakaba shuwa vakabaita kujera vakaba kana kuti kuchaya mwatira kuti marisitsi angu atakapa simeli mari ayi kana mazomaona mozomanya nesaidi ro. Indogara gweru guys andigari Harare. The project ichitanga yakauya munhu wese saw it. Ichitanga kuuya kuti vakuti approach you everybody saw it. Saka ndakazongita pinda ngimi rekuba mari papi ndokwane papi ndochandepi. Ini ndakadotenga kwa mase ndikubhadhara everyday mukati produce your sisi I have them. Kuna ndichagwese pima ngikiri nawe uya asara uyu mapotatoes asara. Kui lunch box ikanda kuita zvangu yemangwana. Hanimona saka ndizvanako nditaure zvangu Juliet. It's nothing personal my sister, it's business. It's business. Just like that business there. Dei wakadoita kone ndia ya page koko dei wakadoita mari neni musuya uya. Pa wakaita 8 hours uchiti Melly wakaba ma stage. Ungadei wakarova mari bag rakashiba. Bag rakashiba. Sezvo wakanga urione information yekuti Melly wakatobashua luya wakatomuziva. Andowani ungadei wakatadza kuti vanhu wakatadza kumechina kwacho kwatakana kutenga ma stand wakutektek na Melly. Imi moti tikwanzi sisi Melly muri kuita personal. Ko iye yanga sisi personal. Ina sikuita personal. Ndinombeta personal. Anditombeta personal. Munhu waMwari tinokuda zvisingaiti Juliet, but preach to us now. We are hungry of the word. Tikuda soko ra Mwari titendeuke. Sesi machembere kudai pamwe takura pamwe makore edu atakuenda papa padhuze. Toda kufowo tiri clean. Tiri clean.
titakatendeuka zvondoroora todzi zvangu kunaniko nokuti iwe ndiwandotokwanisa kurora kwawarizve takada kungoti tose kumazira ikoko zvondoroorora kunani iwe ndiwe bishop zvokamira pandoo yanopfugama ndoti bishop ndichisireyo kuna mwari zvitadzo zvangu zvanga zvinomira mushe zvo kana uchingopinda nokutukirira zvinyadziko anongochita kwaka nokudii kukundwa vonenishwa mazana ndakadochinja ndakadzika pamazana chatukini handimbotuki ndokutuka zvangu ndiseka nyarara zvangu ndonge zvangu ndotaura zvangu nyaya ndotuka zvangu ndototi bo famba nesaidhi iroro hamusi kuona kuti ndokuchembera kwakanaka naini ndichembera ndiye mazina angu akakwana ndichembera ndiye mazina angu akakwana but ini ndiri voice of the voiceless ndomira pachokwadi mangwana ndikutouya nenyaya yemurume wokubhulakwa yokukolekta 3 million yevanhu ndikutouya naye mangwana 3 million hanzi ndombi ihle not even just $100 that goes to Yezo. She said she paid the bishop nemaprista kuti asungwe. I don't know about that. I don't know. Me, I don't want to say what I don't know. I don't want to say what I don't know. But chingori pochete ndechekutika. That's not correct. That's not right. It's not right. Cheti. Kana wapiwa basa maimini mningina wangu famba nebasa but tusati kwatise vanhu. And don't think you don't usavazo eta kunge une ma powers ese ekumapurisa. Andika no one is above the law. Unosungwa uchizviti ndinani minister wangu ariku. Wanzi minister na longo wakaenda kujera wa mazofura. Wana Oscar pambuka vakutodzoka izvo zvangu aripo. Chira ndogona ngompido wamangwana. Saka no one is above the law. Mana pambuka ndori nemazita chechewo. Minister akapinda vantori minister akapinda. Kuzoti weJulia takatoza pasi yo media paona kana zita haupindi mjeri wakati unoti ndotonga vanhu kuti chi. Kuti chi ndotonga vanhu ndini ndine ma powers. Guys, indapedza guys. Freddy walomtenzi munda sinozazi letu beka ndizvo here. I love the mystery of abbreviations. I don't know. I don't know. So guys, ndakwenda hangu andika it was nothing personal. I don't hate Juliet andika ndangotaura chokwadi ndakazvimirira andika and I don't hate her. Musazofambisa kuti hey vangu vachifambisa vangu vachidhipisa ndakachitaura chokwadi. Mamudoti ndiite shuga kuti ndisa kunyeba. Ndachingotaura chokwadi zvesachiri andi ndichida kuwisisa kuti zviri kufamba sei. Hanimona sei kutaura kwavaingoitawo zvavakanga vachifunga kuti vawana mafindings ekunzi kwai kune maloya akazodii kune chii vakazorekordwa kusina maloya ndaloya ndiri kuZimbabwe ndikati kuZimbabwe ndakazobva kuZimbabwe asati ndandisina kana 19 years ndabva kuZimbabwe tori ndi loya kuZimbabwe ndandisina. Hanimona ndandisina even mukadatsara chokwadi pamberi paMwari handika akabata vanhu akadii but the way everything zvokuti hamene kumwe kwandine nako ini pangu ndapedza. Zvimwe zvakuda kuti shanse fungwa kwete ngoti kwaenda mhepo tisi tinongomhanya kwadai kwaenda mhepo umunhu ngauya akazvimirira nemuono wake indauya ndakazvimirira nemuono wangu. There's no need yekuti undituke mucomment section kuti wauya wakamira nemuono wako. No, hear me out muono wangu iwe ufamba nemuono wako handika tobvumvirana tokweverana so zvinonakidza zvobva zvanakidza so toita debate charo rine vanhu vakuru vasingatukani hatisi vana kwari pasocial media vasina unhu mazuva nekuti vanongotuka kuti unopfeka ghost kuti unocreata ghost kuti ndoda kunda unotuka handipindura necoward ukatouya uri ghost iye coward handitokupinduri I'll just laugh at you and go. Usora uchipopota wega uchitaura uri one uchitaura takabana stands zimpavha zihure rakabata nemurume wokunyaradzo usora uchitaura wega indatozviendera zvangu kumuchemberi kapana topedza so ende anambotuka naindatuka erasikana kana ndatuka taura SIS MELLY matuka pane pandatuka uyu taura chokwadi ndisati ndadona pane pandatuka here pane pandatuka here kana pane pandatuka moti ndatuka mambo ndiwa ndichituka nachinyazi mambo ndachingotaura matauriro ndachingotaura usi zvandiri ende mozati voice rangu arori pamusoro munozviziva anditi pane pandatuka here kana paripo moti matuka pakati paripo here pandatuka madhairi zangu muripo mcomment section vamwe vangoya kuzowa nyaya zvavo ndoda madhairi zangu apindire kuti mama matuka pane pandatuka here paripo here ndofunga hapana. Nangwanika zvimira nechokwadi. Saka guys ndakuinda. Mara kuita zvakanaka.
umanditi andibvunza kuti anzi sei mapindira nyaya idzi makati amuchade nyaya dzemumastreet. Ndikati aiwa iyi ndakatotaura ngati mari yakatotanga nepano ndo pakatotanga mari yekuti avhure business, ndo pakatanga topiwa. Ndine kodzero kuikomenta. Dzimwe dziri kungoitika mastreet makambonona ndichisa comment yangu mazana ndise makomenta ndikweni dzongoitika nyaya dzongopera ndibvunza kuti chichi kuitika ndiko nokuti ndiri busy nechigezana nechembera asikana hanimbozvioni. But iyi ndakatoitsvaga chichi kuitika ndikatota kubvunza vanhu ndikatota kusanangurigwa. If you still remember mucomment section, because mari yacho yesitati yakatotangira pano, hembe dzevana dzakatotangira pano, dzakatobva pano, soga kabva igama yebva pano, soga kabva igamawo. Tikaona swaga kumubatsiro tikatoti swaga agona ndokugona kauko. Hanimona tikaona kutoitawo malife dzekuti kwana ndubada kutuzongona malife kwa ndubada ndikunyepa nambo maona. Hanimona ndakatoona ndiswaga tapedza isusu soga kuita kuti wedu ngatibatsire munhu chichi ndakatoiona. Dzimwe dzanda kuzoona ndofa dzakandimisa zvadzo. Ndakatozvishamisika ndikati mari it's amounting to mari yakawanda. I was surprised, so I was shocked. Isusu vachi takatomba pana tinatomboiti hedu chozodi noisy toda mari kana kuti tangoti inini pfungwa dzangu dzekuudza kuti murume ya is behind everything. Anambonyepa ndakangoya futi nepfungwa dzangu kasa muna undituka ipapo pandakati rasta uyu handisi kumuchenesa same sina undituka pandakati rasta mazomira kuti mundituke pana Juliet simply because ndaine muono wangu uri different. Aiwa it's wrong guys. Regai munhu ataure muono wake anditi pasina mbotukana anditi pasina kutukana pasina kudi because ndongokublock kana nechandobva I just block you also chituka wega. Vakawanda ndakakublock ndomboni zvanonyore pozviwi kana zvanotaura ndakablock because nani chatuki andidi kutuka munhu saka andidiwo kuona ndikaona pandotuka ndikuti uyu ora it's block anmona saka veriweka ndo pane nyaya. Kana mangwana wacho naye ndiswa wanzaenda kukoti ndikaitiona kuti anopiwa mutongo wakareba sei mangwana. But ndofunga vakuru avatazvinzwa mangwana kana muchida topamba kufona mangwana makusenseni topamba. Hanzi risky recording without consent and play on public. Zvatoitika my sister ndataura wanda paramosha zvatoitika zviya. Zvatoitika denda ndisina kurekoda saka maidwa ndodi. Chodenda ndichizovaunza ndichiti uyai mundishavunza pa live. Towaza kuti pale vebvaramba kutaura. Vebvaramba kutaura. Saka interrogation mbini. Ndike ndatoparamosha vachazongo ndisungogorera vachandona ndoda zva manje changondinyangirawo ndisunga tuzongotaura kuti sorry officer kunina ndichingo imosha ndataura wanda paramosha. Because nditoziva kuti imosha zvokurekoda imosha ndotozviziva. So it's not right but ndatozviita anyway. So guys mwari akuitire zvakanaka anditika murira munyasha. God bless you. Andine wandovenga. Hate is a very strong word. I might dislike someone. Ndogona kusafarira munhu zvakafanana ndandikunyepa hangu Juliet handimufariri ndochokwadi handimuvengi but handimufariri because ane bapure kumhanya nenyaya dzanenge asati abvunza kuti anzwe side rimwe akamhanya nenyaya yekuti ndakaba haikona yakatondi kutomhanya nezvekutodaro asina kusesi as a sister anozviti ndima moyo asina kundibvunzawo kana kuseri kuti nhai vedu newe Melly pane nyaya iri kuya uri kunzi wakaba ukazodai ndaingoti handide kulive kwacho asi kuba handina touya kulive ndisitaura kuti ndakuba ndakangozunzwa ndichitomutswa nevanhu ndakavata handimufariri. That's a fact and she doesn't like me too. That's a fact. Akatondiudza kuti I don't like you. Hana mbotano ndivenga akati I don't like you. Into kutoti why I don't like it. Fed you one. Saka musazoti anzi ndinovenga. Andivengi. Mubata muve neusiku wakanaka. Bye.